Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV.
Ndira. Imba nyimbo yako nikumveko kuti ndiwe ndani. Where's the water?
Aya ye oye wani muga. Aya ye oye wani muga.
sekuru achapola makatizve alhamdulillah rabbil alamin ndinosimba chaizvo tiri kwesusu ari sei matare alhamdulillah matare yakasimba tinotenda ndiri kuona pazuva ranhasi pane mutambo uyi sekuru mutambo uri panapa ndewevazukuru vanhu vazhinji vanobvunza kuti sekuru chapola munomutsa here midzimu sekuru achapola muno muzimbabwe imimi hamutaure shona mune mazisawe mudzimu mazitateguru edu akafa kumalawi dokota kamuzubanda naKenneth Kaunda nemapurezidendi yemunomu vaifambizana vese avo so nemizimu futi yaifambizana nanhasi mizimu inofambizana achapola nayowo futi mazavira yawo muzimbabwe saka panapa pane dira tine mondoro nemidzimu muchembere achapola vanhu anobvunzwa kuti achapola vanongofamba vari vega achapola afambe vega ana zavira wavo namuchemberi wavo vavanofambidzana navo vese ava vese vanotaura navo vanofamba navo achapola vakajoina vakateerera kuzinipa vanozikana kuhurumende yemuno muzimbabwe nekuti ini ndogara ndakataura masaviro angu ese ndotaura kuti ngavagare vakateerera kuzinipa kuzinipa kana kuzinata kureva kuti zvinova ziri nhengo zehurumende hurumende inoda kuti munhu kana chichera mushonga azikane kubva kuna achapola kana kubva kugovernment anditika aiwa tinotenda muchembere makadini aiwa ndikuno baba vangu makadizveni tiripo izo akadii matare aiwa kutatarika chete anditika hanzi nereka nereka tinosvika chete aiwa tinotenda ndiro ndiri kutaura nani aiwa muri kutaura namuchembere matemai vanobata vari kuchivanhu vachibatira mutambo kazhinji kuchiweshe nhasi uno wasvikawo mudare rachapora aiwa tatambirwa ari manake hatina kana maipe basa rabatwa panga paine bira pano tikati aiwa ndo panoti masawira uye inini ndinobva kuMozambique ndoka ndinobva zvino nezvese zvanga zviri pano aiwa tinongopa kutenda mapepa tichikurudzira vanhu kuti vatore mapepa kuti vaone kubatawo basa racho kairi zvine mutsindo kwete kubata nekuseri saka aiwa tinongoti naiwayo handitika ndinotenda pachiweshe muri nechepapi muchembere matemai ndinogara uyu kwamuchiri kuenda kwamuchiri kuenda ko tangoti darikei panzvimbo kwamuchiri kuenda asi mushando wemaoko ndobata hangu ndiri muno muHarare muri muno muHarare munenge muri ku ndinogara kuHeathcliff ndokwendogara handiti muchembere ndishandira kuBorodero handiti matambudziko amunobatsira vazukuru muchembere ndapi inini ndichibata matare ndinobatsira vazukuru vangu vakauya mudare vakati ko nai muchembere matemai tava nedzudzo iri makumbochi ndiodzadzambidza kusvikawo ongonzwawo kuti aiwa muchembere kudai ndazodi zvazoitawo zvaanani asi mupengo ndo kazhinji ndo wandinoti ndo zvingatondinetsa zvinotora mwaka nemazuva kuti mupengo pfungwa dzidzoredzane panzvimbo asi aiwa tinopedzera taakuputidzana mafembo taakudya mundiro imwe chete handitika ndinotenda muchembere matemai handitika sekuru sawira wasekuru achapola maoko enyaya aiwa tozotsa zvanza makadiniko tiripo changamire makadizve aiwa isu tinofara kana muchifarawo aiwa tinofara ndimi makuta sawira aiwa tatega tuye kuzokuta chabhola sekuti nambo yataenda kunokutira ndisati ndaenda mberi inini ndiri mwera shava mofu yemukono ziwewera zenda netyaka zvichireva tisu varidziwe matunhu kana tiri muno mukati memaguta tisu zvakare tine ushe hwatakatambidzwa weZimbabwe saka nhambwe zvarakaenda kunoita vana chabhola auya munomu anofambidzana nemhondoro dzinonyuka kubva Zimbabwe kana ndichiti kunyuka kubva Zimbabwe ndiri kutaura pasi chigare akaona mwana weZimbabwe achida kuenda kunoitirwe chikaranga anodedza sawira anoziya nhambwe dzechikaranga ichocho chechizezuru ini ndakaonawo muzukuru mubvakure anobva kuMalawi anoda kunatsirwa nhambwe dzemalawi ndinoenda kuna Chapola ndoti aiwa kana iChapola uyu mwana ndiwo unoziya nhambwe dzinodini dzinofambiswa saka zvakanzi
nhambwe pasi chigare inoita mukomberanwa, kwete kuti munhu uri mumwe chete wotaye wandokomba zvose. Haungagone kukomba sekuti pakanzi rume rimwe harikombe churu. Saka churu chinotokombedzanwa, torwira bhonzo, vana voyambuka. Midzimu isingabude inobuda, inonyuka nyika dzino inobuda, sekuti Chabola anodedza inini wedzimba omwera ndobuditsa mudzimu iyoyo. Mudzimu wekuMalawi ndinodedza Chabola ndoti ndiwo unoziva kuti unoibuditsa sei, ove parutivi. Saka zviri kureva kuti makabatana makaita hoche-koche. Naiwo madzudzo evapwere anoenda kunopera mukati meAfrica yose nevari mhiri, sekuti vana vazhinji vatambudzika. Tinonzi tine mudzimu haibude. Aiwa mudzimu inobuda, kasi munhu anenge achikubatsira ndiye asiri kuziva dzinde rako kuti rabva kupi. Inini munhu akauya weMalawi handimubuditsire mudzimu wake. Ndinodedza sawira wangu Chabola, buditsa. Chabola wakaona muzezuru anodedza kuti mhanya kuno, budisa mudzimu. Zvoreva kuti nhambwe rodini roenda mberi, tinoita mukomberanwa zvakare pavarwere. Topinde mudare tiri pamwe chete. Dzudzo rine mwana tori kunda sei, tobatsirana kusvika munhu apona. Hatina munhu anonzi auya kuna Chabola, auya kuna sekuru Mhofu, auya kuna mbuya Matemai, takakomberana pamwe chete, odzokera ane dzudzo, anova manake kana taakutaura nawo yedu yeZimbabwe. Haya, ndinotenda Mhofu. Munobata muri kupi sekuru Mhofu? Inini ndinobata ndiri paHopley apa. PaHopley. Ndo pandinowanika mukati meguta. Handitika. Haya, ndinotenda sekuru Mhofu, ndinotenda sekuru aChapola, ndinotenda zvakare Machembere. Alhamdulillah. Ndatenda. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.